Chacha manje panguva inoi vanhu vafunga kuti aiwa shutdown yabomshogeza aiwa ichange aiwa iri chip zvekudaro ichange iri ngori just a phase yekuti vanhu vanongozvivharira mumba and then after 2 days vanodzokera to their normal businesses. But now bomshogeza is called up to difference. Zvasiyana manje nezvakamboitwa musi 31 March. Sana mina mashoko abudanyorwa panapa nevanhu vanemewo vachinzi anyone angovaona batai vanhu ivavo ndivari kunzwa kuti nyika tambure nobva subscribe like what on the bell icon. Timda panapa tikuona pabuda pachitogwa mashoko anotaurwa naBomshogeza achinzi Blessed Geza claims ziyambi Virginia Mabiza and Joko Mudenda plan to make constitutional amendments that will extend parliament's life by 2 more years to 2030. He claims that prevents ED from benefiting will be repealed, and this will be rubber stamped by Parliament using ZANU-PF 2/3 majority. In addition, he says the stay away is now indefinite and will only end after ED is gone, and the rest of the Ugandandas are behind bars. He dropped the names of the Ugandandas, starting with the Tagwire Chivhayo, and in addition to the list, among others is Cheko Mafume. Domashko mnangagwa panapa tunokuti aiwa in his address most of the people vaiona tinzwa kuti Bomshogeza panguva ino has tightened. Amene kuti vanhu munozvitambira sei munozvigamuchira sei achiti aiwa shutdown haisi kuzomira, it is starting tomorrow and hapana munhu achienda kubasa until zvigananda zvisi zvabatwa mutungamiri wenyika eZimbabwe abvisiwa. Ari kunzi panapa vana ziyambi vana Virginia Mabiza naJoko Mudenda aiwa vakuda kutopasa mutemo wekuti aiwa mutungamiri wenyika vakwanisa kuamenda constitution atonge kusvika 2030 then vakuchi extenda the term manje asisiri 5 years yava to 7 years kuti ZANU-PF ichiramba ichiluta. Mashoko anobuda panapa achitsanangura macases ese matenders ese ana Chivhayo akunzi anopiwa $500 million aiwa within 6 months achiti aiwa do you think kuti nyika yeZimbabwe tine kwatiri kuenda? Mbudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakome section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.